Saru Rackets. Ngatirukei. Kuruka kwakanaka. Rukai, rukai, rukai vazukuru vangu. Tigoruka majuzi, chando chauya. Hatichatonhorwa. Chingoita knit, purl, knit, purl. Ndokutoruka kwatiri kutoita. Oh, maona inoi amoi. Muri kuiona amoi. Amoi. Iri kurukwa naambuya panapa. Saka tiri kungoda kuruka hedu. Takatandara. Zvinofadza zvakadii. Tichiruka takatandara kudai. Zvichingofamba. Zvichingoenda. Kuita mutserendende chaiwo. Mutserendende wokuruka. Kuruka kunotapira. Vazukuru vangu. Tichingodaro. Sokuti ndiri kuita amway, ndinopota ndichiuraya one stitch at the end. Vaya vasingagone kuruka zvinoitwa naambuya izvi. Tinge tichiruka mapel edu nemaniti edu takabata tichinda maniti takadai. Inei initi yandiri kuruka. Kune vaya vasingagone kuita zvinoitwa naambuya. Kana takuenda kuseri, takuita peli yedu. Handiti muri kuzviona vazukuru vangu. Zvinonakidza handitika. Aiwa. Tichatoona majuza munenge maruka. Handiti? Ambuya vanoda kuzoona majuza munenge maruka. Thank you. Goodbye. Tosangana zvakare paSarura Kids.